tinoona yaitika panguva yemurume ainzi Gideon kuma Israelites. But by time iyoyo Israelites vaiti pese pavanenge vakohwa anditi Midianites vaiuya vopamba by force zvavanenge vakohwa izvozvo kuti vasakwanise kuita sei kuenjoya zvinhu zvavanenge vakohwa. But by time iyoyo anditika wakaipa aimirira kana kuti aitendera munhu kuti agone kuenda mukati memunda agokusiya kuti utore mbeu udyare pasi. Imagine kuti unosvika panguva yekuti unorima, wapedza kurima anditi wodyara mbeu pasi, wadyara mbeu pasi ugoidiridzira ugoisakurira. But wasvika panguva yekunoharvesta kana kuti panguva yekukohwa, wakaipa Midianites ndopa vaiuya ipapo panguva yekuti Israelites vachikwanisa kana kuti vachienjoya zvavanenge vashanda. Midianites ndopa vaibva vauya ipapo vobva vavapamba vovatorera zvese zvavanenge varima. Mudikani wakanditeerera mukati mezuva ranhasi, wakaipa ari kukutendera kuti upinde mukati memarriage, but akutendera kuti vanhu vatombogara pasi vaungane upinde mukati memarriage. Ndo paanozouya ipapo wapanguva yekuti wakufanira kuenjoya murume wako, wakufanira kuenjoya marriage yako. Wakaipa mukati medzinza kana kuti mashamwari ndo paanouya pamoment yaunofanira kuenjoya. Ndo paakuzokutorera murume wako akukushayisa mufaro mukati memarriage yako. Murume hauchamuone mukati memba, haacharari mukati memba. Vamwe varume vakutolojera namarwei vakutogara kusaidi. Panguva yauri kufanira kuenjoya marriage yako mudikani hapana chinorwadza chokuti wambounganirwa nevanhu zvinofadza zvakaita sei, wabvisirwa rora, vanhu vese vapembera, vanhu vaungana pamuchato, vanhu vapembera. But at the moment yaunofanira kuenjoya marriage, wakaipa ndo paanouya akuchitanga kukutorera enjoyment yako, akukutorera murume wako haachagari mukati memba. Pamunofanira kuti mutenge stand nemurume, murume akuendesa mari kunotengera Discovery girlfriend, akunotengera Range Rover Benz, akunotengera girlfriend, but iwewe kamota kawina ko akaendera nemota iri kutengerwa girlfriend. Zvichida wakanditeerera mudikani uri kuti munhu waMwari ndashungurudzika nemurume, handisi kuenjoya marriage yangu, ndakatororwa ndikachata zvakanaka, but handichakwanise kuenjoya marriage yangu nekuda kwamarwei. Mota dzese dzatorwa dzaenda kuna marwei. Mudikani ndinoti inini uri kuona hari yandakaisa apa. Kana uri mukati mesituation yakadaro mudikani, tinoisa murume wako muhari, tichimuisa mukati mehari handiti tichinobreaka hari, tichipunzira hari pasi. Ndiri kunobreaka relationship yaainayo negirlfriend kana kuti namarwei. Handkerchief yandakabata iyi tinotoshandisa mahandkerchief kunosunga murume wako iyeye kuti hakuna chaanoita. Usanyeberwe kuti hakuna zvakadaro. Ini nditori nenharo kuti kana wakaipa achikwanisa kukukanganisira marriage yako, simba raMwari rinokwanisa zvakare kugadzirisa marriage yako. Tichinogadzira tichita handizobuditse zvese maitiro atinozviita pano, but kana uchinge wauya kwandiri ndine zvandinokuudza kuti uite tikishandisa handkerchief, totokupa handkerchief iyoyo tokuudza paunonoiisa. Handiti kana uchinge uri kure zvokuti uri mhiri yegungwa haukwanise kuuya kwandiri, ndinokuudza zvaunoita nechipfeko chako chemukati nechipfeko chemurume zvandisingakwanise kuti nditaure pano papublic handitika, but ndinotokuudza ngotokupa instruction yekuti ita so handitika, wogadzira murume kuti kana abuda kuenda kuna marwei haanoshande. Asi relationship yavo taibreaka tikishandisa hari, tikishandisa red oil iri panapa handiti. Ndogokupa zvakare instruction yekuti uite uchishandisa mugoti uri kwauri ikoko. Mudikani zvichida wakanditeerera mukati mezuva ranhasi, waneta nemarelationships matest and pass. Every relationship yawapinda kungotestwa, munhu opasa, munhu ongotesta opasa zvake, munhu ouya otongokutesta kuti unonyatsotapira zvakaita sei kana kuti unovava here, otesta zvake. But 8 years uri murelationship, munhu achingokutesta achipasa. Kwauya mumwe munhu wekuti angodangana naye 1 month, wotonzwa kuti munhu iyeye atororwa, atobvisirwa mari, akutogara naJohn kana kuti akutogara naTatenda, but iwewe asiyana newe.
mudikani ndati hakuna chinoramba, chatinongoda unongouya kwatiri toita kuti munhu aiwa munhu angoramba achingotesta chete yagoshuga here kunzi rega tingowedzera mateaspoon timbonzwa kuti inotapira zvakaita sei. Isusu ndo patinotora kafoto remunhu handiti pane zvatinoita nefoto zvedu tobva taisa mukati mehari, handiti taisa mukati mehari taakutogadzira kuti munhu kangaende ukanobvisawo mari, handiti umbounganirwawo mukati medzinza renyu munhu aroorewo kabvisewo pfuma. Kana achida kutesta unyatsotesta ka24/7 kazvake makagara mese mukati memba, handiti pane maissues aripo. Pamwe watraya nguva yakareba uri kuda kuconceiva, uri kuda mbereko, uri kuita kunge hana ari kungosekwa nemashamwari, uri kusekwa nehama dzese kuti hauconceive. Murume akutobuda mumba kuenda kunotsvaga mumwe munhu waari kufungira kuti pamwe ndiye anobereka. Ende problem inoitika kazhinji kana maproblems embereko akaitika mukati medzimba, munhu anotanga kungopomerwa mukadzi. Zvichida pamwe mutu atori murume ndiye atori neproblem, but zvinongonzi mukadzi ndiye ane problem, handiti unozoona mukadzi asiyana nemurume uyauya aenda kune mumwe murume, mukadzi akutobereka. Kune varume vatori nemaproblem embereko ekuti havasi kukwanisa kuconceiva, handiti but wauya kwatiri tinotora zita rako nezita remurume totoshandisa hari iyi tine zvatinoita nehari nemazita yenyu kana nemapicture toisa imomo, handiti tobreka. Patiri kubreka ipapo tineziva zvatiri kubreka, handiti muspiritual kingdom zviri kutadzisa kuti baba mbeu yavo isashande vasabereke mukati memba. Zviri kutadzisa kuti chibereko chemudzimai chisagamuchire mbeu chisatambire mwana, handiti saka ndo maitira tinoita iyayo. Zvichida wakanditarisa wanzwa nekupinda mumadeals. Vamwe vanoenda kumadeals achingoita deal one atobuda abata $5,000 abata mapounds, abata marands, abata mamillions emarands. But iwewe every deal rawaita rinoflopa, every deal rawaita rinoflopa, every deal uri kuita rese rinoflopa. Unouya mudikani tokugadzirira pamwe macontracts auri kuda, une maprojects auri kuda, pamwe maprojects enguruve uri kuda kuti ribooste, pamwe maprojects auri kuita emagonyeti uri kuda kuti business rako ribooste, pamwe une maboutiques, une mashopu auri kuda kuti afambe zviboostwe. Aiwaka unouya mudikani handiti tokugadzirira business rako tikishandisa hari neredio oil yandinayo panapa, handiti tobva takuudza zvekuita tokuitira zvatinokuitira isusu, handiti nyangwe dai uri mhiri yegungwa usina kuokanya neni tinotongokuitira ndiri kunoku, ndokuitira zvandinokuitira zvakawanga. Tinotaura patinotaura tiri tinyatsokuudza maitikiro atinozviita kuti zvinhu zvigone kukufambira negwara rakanaka, ugone kuenjoyawo, handitika ugone kuwana macontracts, maclients agone kuuya, business rigone kuboosta, zvinhu zvigone kukufambirawo mune zvakanaka. Ko ivo vana vanongonzi ndo vanofanira kubudira ndo vakaita sei? Vana vani vanonzi ndo vanogarika zvakanaka? Vana vani vanonzi ndo vanoita madeals anovapa mari dzakawanda iwe usingaite? Vana vani vanonzi ndo vanofanira kupfuma iwe usingapfume? Vana vani vanonzi ndo vanofanira kugara pasofa rakanaka iwe uchigara pasofa risina kunaka? Vana vani vanonzi vanofanira kugara mukati medzimba dzakanaka iwe uchigara muimba isina kunaka, muchigara mukotokemba? Vana vani vanonzi ndo vanounganirwa vachiroorwa vachibvisirwa pfuma vachichata iwe usina kuchata? Vana vani vanonzi havashandiswe nezvikwambo iwe uchishandiswa nezvikwambo? Maspiritual husband achiuya mukati mehope achikura achirara newe mukati mehope, zvichida utori murume unotorota uchirara nevakadzi. Hazvine idzi nhau dziri pano hadzinene kuti uri mukadzi kana kuti uri murume. Unogona uri murume asi uchingokwarira mubhutsu sesocks, but uine maproblems akatozara ari mukati melife mako auri kuda kubatsirwa. Vamwe mune hama dzakasungirwa mhosva dzadzisina kuitwa, handitika otongopomerwa kunzi akauraya munhu iye asina kuuraya munhu, otongopomerwa kunzi akarepa vanetsanga nemusikana obva atonyeba kuti munhu akarepa iye asina kurepa. Mune vana vari mumajeri vari kupikira mhosva dzavasina kuita. Ndo patinoshandisa kahari
yemunhu iye otipa picture remunhu iyeye toisa muhari tobreaka akaspirit munhu oita sei munhu osunungurwa zvichida wanetsekana nekuroorwa wanetsekana nemurume mukati memba wanetsekana nemacourt cases wanetsekana nemaprojects ako hasi kufamba mune zvakanaka maaccidents ari kungoitika mukati mefamily yenyu mukada kuti mutengewo mota kana kuti wakwira kana kombi chaiwo angori maaccidents mota dzinongofa zvisina tsarikano kana ari matv spirit of death zvinhu zviri kungofa zvinhu zvakakusauraunda ndatimudikani vana vani vakanzi ndo vanofanira kugara zvakanaka iwe uchiita life yekungochema vana vani vakanzi vanofanira kuenjoya mamarriage iwewe usingaenjoye vana vani vakanzi vanofanira kudya chikafu chakanaka iwe usingadye chikafu chakanaka mudikani hazvinei nekuti uri mukati menyika ipi ukandiona ndabata hari iyi ukaona Boltcutter abata hari chiziva kuti rese dambudziko ranga richiri shunguru chikushungurudza the moment yatinoisa muhari usanyeberwe zvako hakuna chinoramba kana ari murume anonzi uyu anzwa nekuhura inini ndinokuchallenge inini nditori mukadzi ane nharo zvinonzi nenyika hazvigoneke ndo zvandinoda izvozvo zvinonzi nenyika aiwa uyo akutozikanwa nechihure ndatimudikani ndiye murume wandiri kuda kana ndoda kuti tibhejerane tinobhejerana ndotokupa netime frame yekuti murume wako kana riri hure rakuonesa moto ndinotokupa time frame yekuti hure iroro panguva yakati zvinenge zvapera kana ari murume akaenda uchinyatsoziva kuti ndakatorerwa murume ukuda kuti adzoke mukati memarriage mudikani hapana chinoramba unouya tokubatsira tokugadzirira nditika zita rangu ndinonzi Prophetess Boltcutter ndinowanika mukati meHarare muCBD anenge achida address ari muZimbabwe achida kuuya ku1-on-1 unondibata pafoni ndokupa address ndokupa appointment anditi ndokupa day netime wouya tokubatsira anditi aiwa don't worry patinogara pane privacy kana uchitodriver unotouya wotopaka mujura wemota yako hapanganotomboona kuti wanga wauya papi anditika tokubatsira maproblems ako zvichida uri mhiri yegungwa maeuropean countries chingondifonera totaura tokubatsira woitirwa zvakanaka ini ndinobatika pawhatsapp kana kuti parunhare pafoni paplus 263 771 921 976 plus 263 771 921 976 rega ndidzokorodze zvakare nhamba yangu plus 263 771 921 976 kanditeerera zvichida uri kunditeerera uri mukati meZimbabwe zvichida uri kuma-European countries kwese uko wakanditeerera zita rangu ndinonzi Prophetess Boltcutter ndiri mukati meprayer mountain mukati mezuva ranhasi ukaverenga mukati meshoko bhaibheri raMwari rinotaura kuti achera gomba ngaawire mukati megomba rake saka sekutaura kwakaitwa mukati meshoko raMwari kuti munhu anenge achera gomba ngaawire mukati megomba rake mudikani ndofunga uri kuonga ndakabata hari yandakabata mukati mezuva ranhasi ndiri kuuya ndikitaura kuti wese akachera gomba ngaawire mukati megomba rake pane munhu akaenda mukati medzinza rake akanoromba akanotora zvikwambo mukati meMozambique but atora zvikwambo zviri kusveta vanhu ropa gore negore mufamily menyu munongoita maaccident ari kupedza vanhu mapremature death vanhu vari kufa nguva yavo isati yakwana but bhaibheri shoko raMwari riri kutaura kuti usarege muroyi achirarama bhaibheri shoko raMwari riri kutaura kuti achera gomba ngaawire mukati megomba rake mudikani ndiri kuuya kwauri mukati mezuva ranhasi ndichitaura kuti kana paine munhu akaromba mukati medzinza renyu akanotora zvikwambo kuti mese mugone kufa muite maaccidents pandichakuputsira hari tichiita altar breaking ndinenge ndichideclare back to sender kana paine akati munofa nemaaccident kana ari akatora chikwambo ngaafe iye neaccident iyeye kana akataura kuti musha wese munoitwa vakadzi mukati mehope ndiri kutaura mukati mezuva ranhasi kuti pandinenge ndichikuputsira hari ndaisa red oil ndaisa maprayer request ako munhu iyeye akatora chikwambo ngaave iye achaitwa mukadzi mukati mehope nechikwambo chake ngaave
ave iye achaitwa murume mukati mehope nechikwambo chake. Varipo vanhu vakanditarisa izvezvi, mazita enyu akasungirirwa pamiti, but zita rako rakasungirirwa pamuti. Uri munhu akasungirirwa zvekuti haukwanise life yako ine spirit of limitation, haukwanise kupfuura pawakasungirirwa ipapo, but zita iroro zvariri pamuti inenge ndichaisa mukati mehari. Pandinenge ndichiputsa hari ndichibreka altar, zvese zvakasungirirwa pamuti zvese zviri kufanira kupwanyika. Destiny yako iri kufanira kureleaswa. Pane munhu akanditarisa izvezvi mudikani mukati mezuva ranhasi reSunday ndiri muprayer mountain, but zvawakanditarisa mukati mezuva ranhasi wakasvika pakunorwadziswa nemwana wamai vako, ukatorerwa marriage nemwana wamai vako chaiyo, blood sister mukati mefamily mako, but izvezvi hauna hope, uri kushaya kuti nhai munhu waMwari ndozvifambisa sei. But ndataura kuti achera gomba ngaawire mukati megomba rake. Kana paine munhu akataura kuti iwe uri kufanira kubuda mukati memarriage, ini ndiri kutaura semuranda waMwari, ndati nhasi ndauya nezodzo rekuputsa hari kuti wese akaisa marriage yako mukati meclay pot, akachera gomba kuti marriage yako isabudirire. Pandiri kukuitira altar breaking ndichiputsira hari pasi, ndati marriage yako iri kuzobuda mukati mehari yawakaiswa iyoyo. Pane munhu akanditarisa izvezvi, but family yese muri kupera nemabps, family yese muri kupera nemacancer, family yese muri kungopera muchingonzi gumbo, vamwe musoro uri kungotema uchipedza family yose. But pandiri kuzoputsa hari nimudikange ndati bhaibheri shoko raMwari riri kutaura kuti achera gomba ngaawire mukati megomba rake. Kana paine munhu akataura kuti muchafa necancer dzinza rese, kana paine munhu akataura kuti muchafa nemafibroids dzinza rese, kana paine munhu akataura kuti muchafa muri ngomwa musingabereke, pandiri kuputsira hari pasi ndichisiya hari mukati meprayer mountain ine red oil, ndati pandiri kusiya hari mukati meprayer mountain ine red oil, pandiri kuzoitora ndichinoiputsa hari iyoyo, ndaki ndiri kutaura kuti back to sender. Wese ane chaakaita pamusoro pako, vamwe hamusi kurara muchirwara muchidzimbikana mukati menyama dzenyu, but mukati mehope muchirota madreams ekuti unotorota uchirarwa mukati mehope, but pauri kurarwa mukati mehope ipapo uri kurota uchidyiswa mukati mehope. Pauri kurota uchidya uri kumuka waane problem yemudumbo, hauchaende kumaperiods, zvinhu hazvichakufambiri mukati mekurarama kwako, wakungogara uri mutenda, uri munhu ari kungorwara, but iri mweya yechikwambo iri kuuya mukati mehope mako ichikuita mukadzi. Ndati pandiri kukubrekera altar, zvinhu izvozvo zviri kufanira kudzokera kune munhu akazvitora. Ndati bhaibheri rinotaura kuti usaregera muroyi achirarama. Kana paine achera gomba ngaawire mukati megomba rake. Kana pane akataura kuti iwe hauzorarami uri mukati memarriage, iye ndiye ngaabude mukati memarriage yake, nekuti hazvinakidze kuti iwe ugone kurarama life yekumitiswa uchibuda mukati memarriage, but the same person akaita kuti usagare mukati memarriage ari kutoenjoya ari mukati memarriage izvozvi. Uri kunditeerera kwauri koko mudikani mukati mezuva ranhasi, but pane mhiko dzakabatwa dzikanosungwa, vakatotaura kuti destiny yako hapana kwainofanira kuenda. Une madegrees, une maPhD, uri munhu akadzidza zvisingaite, wakadzidza wakaturika macertificates kumadziro, but every company yaunoenda uchiedza kuti uwane basa, hapana company inokuona, maCVs yako anotorwa achiiswa kusaida. Asi inini ndiri mukadzi ane nharo, zvinonzi nenyika hazvigoneke, izvo ndo zvandine nharo nazvo izvozvo. Zvinonzi nenyika hazviitike, ndo zvandine nharo nazvo izvozvo. Uripo mudikani wakanditeerera, waane 45 years no marriage, hauna kumbobvira waroorwa kana kumbounganirwawo, hauna kumbobvira wapinda mukati memarriage. Une 55 years wakanditeerera, marriage yaramba pauri mudikani, but wakatorwa ukanzi uri mukadzi wengozi, ngozi yausina kupara iwewe, mweya wemunhu wausina kuuraya iwewe, but iwewe wobva watorwa, wobva waombererwa, wobva paiswa bute pasi, wobva wataurirwa kunzi uyu mukadzi wengozi, haafanire kuroorwa, hapana murume anofanira kugara naye. Ndati mudikani, iwe haungaripire ngozi yausina kupara. Ndati iwewe haungaite mukadzi wengozi, ngozi yausina kupara iwewe. Pandichabreka hari ndichiisa picture rako mukati mehari nered oil, ndichinopunza hari iyoyo. Ndati mudikani,
ndiri kudeclare back to sender. Kana paine hama dzako mukati mefamily dzakagara dare dzikabva dzaisa fodya pasi, dzikaisa rukukwe pasi, dzikabva dzaomberera zita rako, dzikati iwewo uri mukadzi wengozi, ndati pandiri kunaisa zita rako mukati mehari ndichinoputsira hari iyoyi pasi, ndati wese akagara dare, wese akagara meeting kuti uri mukadzi wengozi, ndati zviri kudzokera kuvaridzi vazvo. Pane vamwe vanhu vakaitwa mental cases ekuti anenge akadzidza life yake ane bright future, but anoenda kunogadzirwa, agadzirwa kudaro anonotaurirwa kunze hapana chinobatika chinofana kuitika mukati meupenyu hwake. Mudikange ndati achera gomba ndiye ngawire mukati megomba rake, ndati achera gomba ndiye ngawire mukati megomba rake. Une zvinhu zvauri kushuvira, maybe mapapers, madocuments, wane 20 years uri mukati menyika yeSouth Africa, wane 20 years uri munyika yeUK, wane 20 years uri munyika yeAmerica, but mapapers haasi kureleaswa, madocuments haasi kureleaswa. Unotraya kuti uite business, but paunoedzawo kuti ufambe business rako harigone kuenderera mberi, macustomers auye, maclients auye, unoita kunge munhu akazora tsvina mukati meface mako, maspirit of rejection. Kunyange ukapinda mukati merelationship chaiyo, unogona kuti nhai munhu waMwari, inga ndinotogezawo wani, ndinozorawo Nivea Q10, ndinotoisawo make-up, ndinoisawo maBrazilian musoro, but every relationship yandapinda yese, it ends up with disappointments. Aye wamudikani, ndati achera gomba ndiye ngawire mukati megomba rake. Kana paina akataura kuti mukomana wese anouya achingoita matest and pass asingarore, ndati achera gomba ndiye ngawire mukati megomba rake. Pandiri kuzokuitira altar breaking, ndichiputsira hari pasi, ndakaisa red oil mukati meclay pot, ndati ndiri kudeclare back to sender zvese zvakaiswa pauri. Vamwe muchaona vanhu vachikonfesa, vamwe makagadzirwa pamusha penyu kuti hapana munhu anofanira kutsika pamusha. Mukatsika pamusha vanhu vanotanga kurwara vese, munhu anogona kuti atoita problem yegumbo. Mumwe akatsika pamusha ipapo maakunonetsekana mukati memamarriages, but pandiri kukubrekera hari, ndichipredzidza kukubrekera hari, ndichakuudza zvekuti uite neivhu repamusha ipapo, uchaona zvichaitika. Vamwe vachatanga kukonfesa zvavanenge vakaita mukati meupenyu hwako, ndati hazvinei nekuti zvakaitwa nani. Vamwe muri kushungurudzwa nemadzikoma, vamwe muri kushungurudzwa nemadzimbuya, mamwe muri kushungurudzwa nanasekuru, but patiri kubreka hari tichiisa red oil, zvinhu zvako zvinofanira kutanga kufamba. Ndati awira gomba ndiye ngawire mukati megomba rake, awira gomba ndiye achera gomba ndiye ngawire mukati megomba rake. Iwewe haungati munhu achera gomba rake, handiti, but munhu achera gomba rake, iwewe wawira mukati megomba iroro. Haungawire mukati megomba rausina kuchera, handitika. Zvichida imarriage yaneta, washungurudzwa nemurume, marelationship ari kukunetsa, mweya yengozi, mweya yezvikwambo, spirit of barrenness, zvinhu zvisingakufambire mukati mekurarama kwako. Vamwe makapiwa mazita emadzitete, vamwe makapiwa mazita emadzimbuya, but zvinhu hazvisi kufamba mukati melife mako. Ndati huya ndikuitire altar breaking mudikani, pandichaisa picture yako nered oil mukati meclay pot, handiti pandichaisa mukati meclay pot, pandiri kunoputsa hariyo ndichiiputsira pasi, ndati ndiri kutaura kuti wese akachera gomba ndiye ngawire mukati megomba rake. Ndinenge ndichideclare back to sender. Ini ndiri mukadzi ane nharo, handinei nekuti zvinonzi hazviitike, hazvinei nekuti vanhu vachati muri musataniste, but chandakatumirwa ndo chandichaita ichocho, nekuti haungararame life yekupfumisa vamwe vanhu uchishandiswa kuti mwe munhu agone kupfuma. Ndinotaura divine protection kune manurses vese, madoctors vese vari paforefront mukati memahospitals, vari kuatenda kumacases eCovid-19. Ndiri kungotaura divine protection mudikani pamasituations ese andataura. Zvichida uri kuda kubatsirwa, ndoda kuti unditsvage. Zvichida paWhatsApp, hazvinei nenyika iri kwauri, nenyika yauri, ndinokubatsira uri kunyika kwauri ikoko, ndinokubrekera hari uri kunyika yauri ikoko. I am an altar breaker. I was sent to break altars mukati meupenyu hwevanhu. Patichaputsa hari, nyaya dzako dzinofanira kunaka mudikani. Ndibate paWhatsApp +263 771 921 976 +263 771 921 976. God bless you so much.
Makandi mose makanditera zita rangu ndinonzi Prophetess Boltcutter. Ndinowanika munzvimbo yeHarare CBD munyika yeZimbabwe. Ndine nhau dzandiri kuda kuti ndingoadresa kana kuti nditaure mukati mezuva ranhasi kune vanhu vese vakanditeerera. Hazvinei nekuti uri muZimbabwe here, kana uri muZimbabwe unotouya tokubatsira, kana uri mhiri yemakungwa tinotokubatsira uri ikoko. Ndine maissues anoda kuadresa mukati mezuva ranhasi. Ukaverenga bhuku raJudges chapter 6 anditi pane nhau yaunoona yaiitika panguva yemurume ainzi Gideon kumaIsraelites. But patime iyoyo maIsraelites vaiti pese pavanenge vakohwa anditi maMidianites vaiuya vopamba by force zvavanenge vakohwa izvozvo kuti vasakwanise kuita sei kuenjoya zvinhu zvavanenge vakohwa. But patime iyoyo anditika wakaipa aimirira kana kuti aitendera munhu kuti agone kuenda mukati memunda agokusiya kuti utore mbeu udyare pasi. Imagine kuti unosvika panguva yekuti unorima, wapedza kurima anditi wodyara mbeu pasi, wadyara mbeu pasi ugoidiridzira ugoisakurira. But wasvika panguva yekunoharvesta kana kuti panguva yekukohwa, wakaipa maMidianites ndopavaiuya ipapo panguva yekuti maIsraelites vachikwanisa kana kuti vachienjoya zvavanenge vashanda. maMidianites ndopavaibva vauya ipapo vobva vavapamba vovatorera zvese zvavanenge varima. Mudikani wakanditeerera mukati mezuva ranhasi, wakaipa ari kukutendera kuti upinde mukati memarriage, but akutendera kuti vanhu vatombogara pasi vaungane upinde mukati memarriage. Ndo paanozouya ipapo wapanguva yekuti waakufanira kuenjoya murume wako, waakufanira kuenjoya marriage yako. Wakaipa mukati medzinza kana kuti mashamwari ndo paanouya pamoment yaunofanira kuenjoya. Ndo paakuzokutorera murume wako akukushayisa mufaro mukati memarriage yako. Murume hauchamuone mukati memba, haacharari mukati memba. Vamwe varume vakutolojera namarwei vakutogara kusaidi. Panguva yauri kufanira kuenjoya marriage yako mudikani hapana chinorwadza chokuti wambounganirwa nevanhu zvinofadza zvakaita sei, wabvisirwa rora, vanhu vese vapembera, vanhu vaungana pamuchato, vanhu vapembera. But at the moment yaunofanira kuenjoya marriage, wakaipa ndo paanouya akuchitanga kukutorera enjoyment yako, akukutorera murume wako haachagari mukati memba. Pamunofanira kuti mutenge stand nemurume, murume akuendesa mari kunotengera Discovery girlfriend, akunotengera Range Rover Benz, akunotengera girlfriend, but iwewe kamota kawinako akaendera nemota iri kutengerwa girlfriend. Zvichida wakanditeerera mudikani, uri kuti munhu waMwari ndashungurudzika nemurume, handisi kuenjoya marriage yangu, ndakatororwa ndikachata zvakanaka, but handichakwanise kuenjoya marriage yangu nekuda kwamarwei. Mota dzese dzatorwa dzaenda kuna marwei. Mudikani, ndinoti inini uri kuona hari yandakaisa apa. Kana uri mukati mesituation yakadaro mudikani, tinoisa murume wako muharumu, tichimuisa mukati mehari anditi tichinobreaka hari, tichipunzira hari pasi. Ndiri kunobreaka relationship yaainayo negirlfriend kana kuti namarwei. Handkerchief yandakabata iyi tinotoshandisa mahandkerchief kunosunga murume wako iyeye kuti hakuna chaanoita. Usanyeberwe kuti hakuna zvakadaro. Ini nditori nenharo kuti kana wakaipa achikwanisa kukukanganisira marriage yako, simba raMwari rinokwanisa zvakare kugadzirisa marriage yako. Tichinogadzira tichita handizobuditse zvese maitira tinozviita pano. But kana uchinge wauya kwandiri, ndine zvandinokuudza kuti uite tikishandisa handkerchief, totokupa handkerchief iyoyo tokuudza paunonoiisa. Anditi kana uchinge uri kure zvokuti uri mhiri yegungwa haukwanise kuuya kwandiri, ndinokuudza zvaunoita nechipfeko chako chemukati nechipfeko chemurume zvandisingakwanise kuti nditaure pano papublic anditika. But ndinotokuudza, ndotokupa instruction yekuti ita so handitika, wogadzira murume kuti kana abuda kuenda kuna marwei haanoshande. Asi relationship yavo taibreaka tikishandisa hari, tikishandisa red oil iri panapa. Anditi ndogokupa zvakare instruction yekuti uite uchishandisa mugoti uri kwauri ikoko. Mudikani, zvichida wakanditeerera mukati mezuva ranhasi,
wanetsa nema-relationships ma-test and pass. Every relationship yawapinda kungotestwa munhu opasa, munhu ongotesta opasa zvake, munhu ouya otongokutesta kuti unonyatsotapira zvakaita sei kana kuti unovava here otesta zvake. But 8 years uri murelationship munhu achingokutesta achipasa. Kouya mumwe munhu wekuti angodangana naye 1 month wotonzwa kuti munhu iyeye atororwa atobvisirwa mari akutogara naJohn kana kuti akutogara naTatenda, but iwewe asiyana newe. Mudikani, ndati hakuna chinoramba. Chatinongoda unongouya kwatiri toita kuti munhu aiwaka, munhu angoramba chingotesta chete. Yagoshuga here kunzvire gatingowedzera ma-teaspoon timbonzwa kuti inotapira zvakaita sei. Isusu ndo patinotora kafoto remunhu handiti pane zvatinoita nefoto zvenyu tobva taisa mukati mehari, handiti taisa mukati mehari ka takutogadzira kuti munhu kangaende ukanobvisawo mari, handiti umbounganirwawo mukati medzinza renyu, munhu arorewo kabvisewo pfuma. Kana achida kutesta unyatsotesta ka 24/7 kazvake makagara mese mukati memba, handiti ka pane ma-issues aripo. Pamwe watraya nguva yakareba, uri kuda kuconceiva, uri kuda mbereko, uri kuita kunge hana ari kungosekwa nemashamwari, uri kusekwa nehama dzese kuti hauconceive. Murume akutobuda mumba kuenda kunotsvaga mumwe munhu waari kufungira kuti pamwe ndiye anobereka. Ende problem inoitika kazhinji kana ma-problems embereko akaitika mukati medzimba, munhu anotanga kungopomerwa mukadzi. Zvichida pamwe mutu atori murume ndiye atori neproblem, but zvinongonzi mukadzi ndiye ane problem, handiti unozoona mukadzi asiyana nemurume yauya aenda kune mumwe murume, mukadzi akutobereka. Kune varume vatori nemaproblem embereko ekuti havasi kukwanisa kuconceive, handiti but wauya kwatiri tinotora zita rako nezita remurume totoshandisa hari iyi tine zvatinoita nehari nemazita yenyu kana nemapicture toisa imomo, handiti tobreaka. Patiri kubreaka ipapo tineziva zvatiri kubreaka, handiti ka muspiritual kingdom zviri kutadzisa kuti baba mbeu yavo isashande vasabereke mukati memba. Zviri kutadziswa kuti chibereko chemudzimai chisagamuchire mbeu chisatambire mwana, handiti ka. Saka ndo maitira tinoita iyayo. Zvichida wakanditarisa wanzwa nekupinda mumadeals. Vamwe vanoenda kumadeals achingoita deal 1 atobuda abata $5,000 abata mapounds, abata maranzi, abata mamillions emaranzi. But iwewe every deal rawaita rinoflopa, every deal rawaita rinoflopa, every deal rauri kuita rese rinoflopa. Unouya mudikani tokugadzirira pamwe ma-contracts auri kuda, une ma-projects auri kuda, pamwe ma-projects enguruve uri kuda kuti ribooste, pamwe ma-projects auri kuita emagonyeti uri kuda kuti business rako ribooste, pamwe une ma-boutiques, une ma-shop auri kuda kuti afambe zviboostwe. Aiwaka unouya mudikani handiti tokugadzirira business rako tikishandisa hari neredio oil yandinayo panapa, handiti ka tobva takuudza zvekuita tokuitira zvatinokuitira isusu, handiti nyangwe dai uri mhiri yegungwa usina kuokanya nyengi tinotongokuitira ndiri kunoku. Ndokuitira zvandinokuitira zvakawanga tinotaura patinotaura tiri tinyatsokuudza maitikiro atinozviita kuti zvinhu zvigone kukufambira negwara rakanaka, ugone kuenjoyawo, handiti ka ugone kuwana ma-contracts, ma-clients agone kuuya, business rigone kuboosta, zvinhu zvigone kukufambirawo mune zvakanaka. Ko ivo vana vanongonzi ndo vanofanira kubudira ndo vakaita sei? Vana vani vanonzi ndo vanogarika zvakanaka? Vana vani vanonzi ndo vanoita madeals anovapa mari dzakawanda iwe usingaite? Vana vani vanonzi ndo vanofanira kupfuma iwe usingapfume? Vana vani vanonzi ndo vanofanira kugara pasofa rakanaka iwe uchigara pasofa risina kunaka? Vana vani vanonzi vanofanira kugara mukati medzimba dzakanaka iwe uchigara muimba isina kunaka, muchigara mukotokemba? Vana vani vanonzi ndo vanounganirwa vachiroorwa vachibvisirwa pfuma vachichata iwe usina kuchata? Vana vani vanonzi havashandiswe nezvikwambo iwe uchishandiswa nezvikwambo? Ma-spiritual husband achiuya mukati mehope achikura achirara newe mukati mehope, zvichida utori murume unotorota uchirara nevakadzi. Hazvine idzi nhau dziri pano hadzinei nekuti uri mukadzi kana kuti uri murume. Unogona uri murume asi uchingokwarira mubhutsu sesocks, but uine ma-problems akatozara ari mukati melife mako auri kuda kubatsirwa. Vamwe mune hama dzakasungirwa mhosva dzadzisina kuitwa, handiti ka
otongopomerwa kunzi akauraya munhu iye asina kuuraya munhu, otongopomerwa kunzi akarepa vanetsanga nemusikana obva atonyeba kuti munhu akarepa iye asina kurepa. Mune vana vari mumajeri vari kupikira mhosva dzavasina kuita. Ndo patinoshandisa kahari yemunhu iye otipa picture remunhu iyeye toisa muhari tobreaka kaspirit munhu oita sei munhu osunungurwa. Zvichida wanetsekana nekuroorwa, wanetsekana nemurume mukati memba, wanetsekana nemacourt cases, wanetsekana nemaprojects ako hasi kufamba mune zvakanaka, maaccidents ari kungoitika mukati mefamily yenyu, mukada kuti mutengewo mota kana kuti wakwira kana kombi chaiwo angori maaccidents, mota dzinongofa zvisina tsarikano, kana ari matv, spirit of death, zvinhu zviri kungofa zvinhu zvakakusauraunda. Ndati mudikani, vana vani vakanzi ndo vanofanira kugara zvakanaka, iwe uchita life yekungochema. Vana vani vakanzi vanofanira kuenjoya mamarriage, iwewe usinga enjoy. Vana vani vakanzi vanofanira kudya chikafu chakanaka, iwe usingadye chikafu chakanaka. Mudikani, hazvinei nekuti uri mukati menyika ipi. Ukandiona ndabata hari iyi, ukaona Boltcutter abata hari, chiziva kuti rese dambudziko ranga richiri shunguru chikushungurudza. The moment yatinoisa muhari, usanyeberwe zvako, hakuna chinoramba. Kana ari murume anonzi uyu anzwa nekuhura, inini ndinokuchallenge, inini nditori mukadzi ane nharo. Zvinonzi nenyika hazvigoneke, ndo zvandinoda izvozvo. Zvinonzi nenyika aiwa uya akutozikanwa nechihure. Ndati mudikani, ndiye murume wandiri kuda, kana ndoda kuti tibhejerane tinobhejerana. Ndotokupa time frame yekuti murume wako kana riri hure rakuonesa moto, ndinotokupa time frame yekuti hure iroro panguva yakati zvinenge zvapera. Kana ari murume akaenda uchinyatsoziva kuti ndakatorerwa murume ukuda kuti adzoke mukati memarriage, mudikani hapana chinoramba. Unouya tokubatsira tokugadzirira. Nditika zita rangu ndinonzi Prophetess Boltcutter, ndinowanika mukati meHarare muCBD. Anenge achida address ari muZimbabwe achida kuuya ku1-on-1 unondibata pafoni, ndokupa address, ndokupa appointment, anditi ndokupa day netime wouya tokubatsira. Anditi aiwa don't worry, patinogara pane privacy. Kana uchitodriver unotouya wotopaka mujuraho mota yako, hapanga notomboona kuti wanga wauya papi. Anditika tokubatsira maproblems ako. Zvichida uri mhiri yegungwa ma-European countries, chingondifonera totaura tokubatsira weitirwa zvakanaka. Ini ndinobatika pa WhatsApp kana kuti parunhare pafoni pa +263 771 921 976 +263 771 921 976. Rega ndidzokorodze zvakare nhamba yangu +263 771 921 976. Kanditerera zvichida uri kunditerera uri mukati meZimbabwe, zvichida uri kuma-European countries, kwese uko wakanditerera. Zita rangu ndinonzi Prophetess Boltcutter. Ndiri mukati mePrayer Mountain mukati mezuva ranhasi. Ukaverenga mukati meshoko bhaibheri raMwari rinotaura kuti achera gomba ngaawire mukati megomba rake. Saka sekutaura kwakaitwa mukati meshoko raMwari kuti munhu anenge achera gomba ngaawire mukati megomba rake. Mudikani, ndofunga uri kuona ndakabata hari yandakabata mukati mezuva ranhasi. Ndiri kuuya ndikitaura kuti wese akachera gomba ngaawire mukati megomba rake. Pane munhu akaenda mukati medzinza rake akanoromba akanotora zvikwambo mukati meMozambique, but atora zvikwambo zviri kusveta vanhu ropa. Gore negore mufamily menyu munongoita maaccident ari kupedza vanhu, mapremature death, vanhu vari kufa nguva yavo isati yakwana. But bhaibheri shoko raMwari riri kutaura kuti usarege muroyi achirarama. Bhaibheri shoko raMwari riri kutaura kuti achera gomba ngaawire mukati megomba rake. Mudikani, ndiri kuuya kwauri mukati mezuva ranhasi ndichitaura kuti kana paine munhu akaromba mukati medzinza renyu akanotora zvikwambo kuti mese mugone kufa muite maaccident, pandichakuputsira hari tichiita altar breaking, ndinenge ndichideclare back to sender. Kana paine akati munofa nemaaccident, kana ari akatora chikwambo ngaafe iye neaccident iyeye. Kana akataura kuti musha wese munoitwa vakadzi mukati mehope, ndiri kutaura mukati mezuva ranhasi kuti pandinenge ndichikuputsira hari, ndaisa red oil, ndaisa maprayer request ako, munhu iyeye akatora chikwambo ngaave iye achaitwa mukadzi mukati mehope nechikwambo chake, ngaave
ave iye achaitwa murume mukati mehope nechikwambo chake. Varipo vanhu vakanditarisa izvezvi. Mazita enyu akasungirirwa pamiti, but zita rako rakasungirirwa pamuti. Uri munhu akasungirirwa zvekuti haukwanise life yako ine spirit of limitation. Haukwanise kupfuura pawakasungirirwa ipapo, but zita iroro zvariri pamuti inenge ndichaisa mukati mehari. Pandinenge ndichiputsa hari ndichibreka altar, zvese zvakasungirirwa pamuti zvese zviri kufanira kupwanyika. Destiny yako iri kufanira kureleaswa. Pane munhu akanditarisa izvezvi mudikani mukati mezuva ranhasi reSunday ndiri muprayer mountain, but zvawakanditarisa mukati mezuva ranhasi wakasvika pakunorwadziswa nemwana wamai vako, ukatorerwa marriage nemwana wamai vako chaiyo, blood sister mukati mefamily mako, but izvezvi hauna hope. Uri kushaya kuti nhai munhu waMwari ndozvifambisa sei. But ndataura kuti achera gomba ngaawire mukati megomba rake. Kana paine munhu akataura kuti iwe uri kufanira kubuda mukati memarriage, ini ndiri kutaura semuranda waMwari. Ndati nhasi ndauya nezodzo rekuputsa hari kuti wese akaisa marriage yako mukati meclaypot, akachera gomba kuti marriage yako isabudirire. Pandiri kukuitira altar breaking ndichiputsira hari pasi, ndati marriage yako iri kuzobuda mukati mehari yawakaiswa iyoyo. Pane munhu akanditarisa izvezvi, but family yese muri kupera nemabps, family yese muri kupera nemakensa, family yese muri kungopera muchingonzi gumbo, vamwe musoro uri kungotema uchipedza family yose. But pandiri kuzoputsa hari nimudikange ndati bhaibheri shoko raMwari riri kutaura kuti achera gomba ngaawire mukati megomba rake. Kana paine munhu akataura kuti muchafa nekensa dzinza rese, kana paine munhu akataura kuti muchafa nemafibroids dzinza rese, kana paine munhu akataura kuti muchafa muri ngomwa musingabereke, pandiri kuputsira hari pasi ndichisiya hari mukati meprayer mountain ine red oil. Ndati pandiri kusiya hari mukati meprayer mountain ine red oil, pandiri kuzoitora ndichinoiputsa hari iyoyo, ndaki ndiri kutaura kuti back to sender. Wese ane chaakaita pamusoro pako, vamwe hamusi kurara muchirwara muchidzimbikana mukati menyama dzenyu, but mukati mehope muchirota madreams ekuti unotorota uchirarwa mukati mehope, but pauri kurarwa mukati mehope ipapo uri kurota uchidyiswa mukati mehope. Pauri kurota uchidya uri kumuka waane problem yemudumbu, hauchaende kumaperiods, zvinhu hazvichakufambiri mukati mekurarama kwako. Wakungogara uri mutenda, uri munhu ari kungorwara, but iri mweya yechikwambo iri kuuya mukati mehope mako ichikuita mukadzi. Ndati pandiri kukubrekera altar, zvinhu izvozvo zviri kufanira kudzokera kune munhu akazvitora. Ndati bhaibheri rinotaura kuti usaregera muroyi achirarama. Kana paine achera gomba ngaawire mukati megomba rake. Kana pane akataura kuti iwe hauzorarami uri mukati memarriage, iye ndiye ngaabude mukati memarriage yake, nekuti hazvinakidze kuti iwe ugone kurarama life yekumitiswa uchibuda mukati memarriage, but the same person akaita kuti usagare mukati memarriage ari kutoenjoya ari mukati memarriage izvozvi. Uri kunditeerera kwauri koko mudikani mukati mezuva ranhasi, but pane mhiko dzakabatwa dzikanosungwa, vakatotaura kuti destiny yako hapana kwainofanira kuenda. Une madegrees, une maPhD, uri munhu akadzidza zvisingaite, wakadzidza wakaturika macertificates kumadziro, but every company yaunoenda uchiedza kuti uwane basa, hapana company inokuona. MaCVs yako anotorwa achiswa kuside, asi inini ndiri mukadzi ane nharo. Zvinonzi nenyika hazvigoneke, izvo ndo zvandine nharo nazvo izvozvo. Zvinonzi nenyika hazviitike, ndo zvandine nharo nazvo izvozvo. Uripo mudikani wakanditeerera, waane 45 years no marriage, hauna kumbobvira warorwa kana kumbounganirwawo, hauna kumbobvira wapinda mukati memarriage. Une 55 years wakanditeerera, marriage yaramba pauri mudikani, but wakatorwa ukanzi uri mukadzi wengozi, ngozi yausina kupara iwewe, mweya wemunhu wausina kuuraya iwewe, but iwewe wobva watorwa, wobva waombererwa, wobva paiswa bute pasi, wobva wataurirwa kunzi uyu mukadzi wengozi, haafanire kurorwa, hapana murume anofanira kugara naye. Ndati mudikani, iwe haungaripire ngozi yausina kupara. Ndati iwewe haungaite mukadzi wengozi, ngozi yausina kupara iwewe. Pandichabreka hari ndichiisa picture rako mukati mehari nered oil, ndichinopunza hari iyoyo. Ndati mudikani,
ndiri kudeclare back to sender. Kana paine hama dzako mukati mefamily dzakagara dare dzikabva dzaisa fodya pasi, dzikaisa rukukwe pasi, dzikabva dzaomberera zita rako, dzikati iwewo uri mukadzi wengozi, ndati pandiri kunaisa zita rako mukati mehari ndichinoputsira hari iyoyi pasi, ndati wese akagara dare, wese akagara meeting kuti uri mukadzi wengozi, ndati zviri kudzokera kuvaridzi vazvo. Pane vamwe vanhu vakaitwa mental cases ekuti anenge akadzidza life yake ane bright future, but anoenda kunogadzirwa, agadzirwa kudaro anonotaurirwa kunze hapana chinobatika chinofana kuitika mukati meupenyu hwake. Mudikange ndati achera gomba ndiye ngawire mukati megomba rake, ndati achera gomba ndiye ngawire mukati megomba rake. Une zvinhu zvauri kushuvira, maybe mapapers, madocuments, wane 20 years uri mukati menyika yeSouth Africa, wane 20 years uri munyika yeUK, wane 20 years uri munyika yeAmerica, but mapapers haasi kureleaswa, madocuments haasi kureleaswa. Unotraya kuti uite business, but paunoedzawo kuti ufambe business rako harigone kuenderera mberi, macustomers auye, maclients auye, unoita kunge munhu akazora tsvina mukati mefesi mako, maspirit of rejection. Kunyange ukapinda mukati merelationship chaiyo unogona kuti nhai munhu waMwari, inga ndinotogezawo wani, ndinozorawo Nivea Q10, ndinotoisawo make up, ndinoisawo maBrazilian musoro, but every relationship yandapinda yese it ends up with disappointments. Ayewa mudikani, ndati achera gomba ndiye ngawire mukati megomba rake. Kana paina akataura kuti mukomana wese anouya achingweta matest and pass asingarore, ndati achera gomba ndiye ngawire mukati megomba rake. Pandiri kuzokuitira altar breaking, ndichiputsira hari pasi, ndakaisa red oil mukati meclay pot, ndati ndiri kudeclare back to sender zvese zvakaiswa pauri. Vamwe muchaona vanhu vachikonfesa, vamwe makagadzirwa pamusha penyu kuti hapana munhu anofanira kutsika pamusha. Mukatsika pamusha vanhu vanotanga kurwara vese, munhu anogona kuti atoita problem yegumbo. Mumwe akatsika pamusha ipapo makunonetsekana mukati memamarriages, but pandiri kukubrekera hari, ndichipredzidza kukubrekera hari, ndichakuudza zvekuti uite neivhu repamusha ipapo, uchaona zvichaitika. Vamwe vachatanga kukonfesa zvavanenge vakaita mukati meupenyu hwako, ndati hazvinei nekuti zvakaitwa nani. Vamwe muri kushungurudzwa nemadzikoma, vamwe muri kushungurudzwa nemadzimbuya, mamwe muri kushungurudzwa nanasekuru, but patiri kubreka hari tichiisa red oil, zvinhu zvako zvinofanira kutanga kufamba. Ndati awira gomba ndiye ngawire mukati megomba rake, awira gomba ndiye achera gomba ndiye ngawire mukati megomba rake. Iwewe haungati munhu achera gomba rake handiti, but munhu achera gomba rake, iwewe wawira mukati megomba iroro. Haungawire mukati megomba rausina kuchera handitika. Zvichida imarriage yanetsa, washungurudzwa nemurume, marelationship ari kukunetsa, mweya yengozi, mweya yezvikwambo, spirit of barrenness, zvinhu zvisingakufambire mukati mekurarama kwako. Vamwe makapiwa mazita emadzitete, vamwe makapiwa mazita emadzimbuya, but zvinhu hazvisi kufamba mukati melife mako. Ndati huya ndikuitire altar breaking mudikani, pandichaisa picture yako nered oil mukati meclay pot handiti, pandichaisa mukati meclay pot, pandiri kunoputsa hariyo ndichiiputsira pasi, ndati ndiri kutaura kuti wese akachera gomba ndiye ngawire mukati megomba rake. Ndinenge ndichideclare back to sender. Ini ndiri mukadzi ane nharo, handinei nekuti zvinonzi hazviitike, hazvinei nekuti vanhu vachati muri musataniste, but chandakatumirwa ndo chandichaita ichocho, nekuti haungararame life yekupfumisa vamwe vanhu uchishandiswa kuti mwe munhu agone kupfuma. Ndinotaura divine protection kune manurses vese, madoctors vese vari paforefront mukati memahospitals, vari kuatenda kumacases eCovid-19. Ndiri kungotaura divine protection mudikani pamasituations ese andataura. Zvichida uri kuda kubatsirwa, ndoda kuti unditsvage. Zvichida paWhatsApp, hazvinei nenyika iri kwauri, nenyika yauri, ndinokubatsira uri kunyika kwauri ikoko, ndinokubrekera hari uri kunyika yauri ikoko. I am an altar breaker. I was sent to break altars mukati meupenyu hwevanhu. Patichaputsa hari, nyaya dzako dzinofanira kunaka mudikani. Ndibate paWhatsApp +263 771 921 976 +263 771 921 976. God bless you so much.